pana baba akauya kumba akauya kuti ndauya kubvisa mwana chirurimbo wangu mwana ndatobva kucheka mamanje ndikati nguva dzacho dzichakanyanya kuma5 kunoko zvikanzi ndatouya ndikati ndasina kutombozvigadzirira mwana wacho atorara akachitonetsa zvikanzi aiwa ndikati mareza acho handina ndasina kumbozvitenga because mamusina kundiudza zvikanzi reza nditori nerangu kudhara saka ndandachakatorara wabva ndati saka tora henyu mwana wacho asi vanga vari 2 varume Andrew Muchena mumwe unonzi Manjokoto. Saka umwe wacho uyo wanga wakamubata echimuti ngashame, saka ndakangoramba ndakavhara fesi yangu. Mwana panga kunyanya kuchema stereki ndakabuda panze, saka ndakabva ndadzokera mukicheni muya. Ndakasvika baba aya Andrew Muchena wakabata mwana uya achimusvosvedzera akavhara muromo wake neshiti. Ndonomba mazara ropa. Pandakaona mwana uya ane maririmi 2 wakachekwa nepakati, akati kupisi. Saka mwana uya kuti achayamwa haachagoni, kumuchamupa porridge haachadyi porridge riya. Saka ivo akati aiwa imimi bikai porridge, mukabika porridge ndichaende chimutsukura. Ndikati kutsukura kwacho kuita sei? Zvikanzi imimi bikai ndichaendoisa mukapu ronoita kuita mvura zveshe. Bva vachimupa porridge chiita zvokumumwisa kudai. Asi mhinduro dzakandipa Muchena awo akagara apa dzakandirwadza. Vakandidaira kuti ndati ndipe henyu nditsvagire hangu mari ndorapisa mwana wangu. Asi Muchena akandidaira kuti enda kuchimbatso. Ndikabva ndati handei kwadhokota Muhlanga. Ndokwandaimboenda ndichine nhumbu ndichienda ndichienda usikani. Mwana uya kwakutorwa kwakaendeswa kutheatre. Wabva achindosonwa. Alright. Odzoka kureview after 3 days. Asi kumareviews makudzoka kuona doctor kunodiwa $20. Zvakanaka. After 3 days ndadzoka kureview. Masicha emwana epafront 6 anga abva. Ndakambotaura nomwe wacho manager kwadhokota Muhlanga kwacho. Ukaona mari yereview unofanira kuuyawo nekamwe kamari kokuti uhafure chikwereti. Because mwana kuti azobviswa mastich chikwereti chese chinenge chadini chakliwa chikapera. Saka nditori busy kutsvaga mari. Pamwana wacho unenge uchida mukaka yechikwereti pane 308.